Hakuna zita sera oganano hakuna rimwe rakada iro zitaro Zvakandino imbira Jesu ubambiri ona kuti iro rinokunda notenda. Haisi nyore kuva pachiitiko chino. Handina kumbozvifungawo pano kuti ndingauya muno muraini muMangisi village. Masabhuku Magaisa, ndichiuya kuzoradzika gamba gomo reuchenjeri varwanyamati prophet of knowledge aa Vaporofita vamwe ndevenhema. Uyu murume uyu chatopota chikara nyanzvi hambura makaka emashoko neuchenjeri neruzivo. Save vakakambura vakaenda vakaguta. Ini ndakakambura ndasiiwa ndakaguta. Ndiye murume wamunoona akarara apa. A man of deep knowledge and intellect. Pamusoro ichifi Mutekedza. Kuno ndekwaMutekedza ka. Mambo chero zvikanzi zuva rabuda rakanzi rava reyelo risiri regreen. Madzimambo haashanduke haachinje nekuti ndo vatungamiriri zvibwezvitedza vanochengeta tsika nemagariro edu. Madzimambo edu tinoramba tichimaremekedza nemasabhuku. Chero pakanzi hurumende yachinja chinongochinja kurarama kwemasabhuku neuchenjeri hunenge hwawedzera nokuti nyika inenge yanaka. Asi madzishe haachinjwe. Pamusoroi Chief, tinokugamuchiraiwo mumusha muno tichikuremekedzai vafundisi vedu, kabineti yandinogarotaura yekudenga neukuru hwese muri pano. Ndava kabineti dzepano panyika dzimwe dzinoba, dzimwe dzinochinja mari, unongowana inzi yachinjwa mangwana. Iyi yekudenga haichinje chinje zvinhu. Kana tikanzi tiri kuenda kudenga, tinoenda kudenga. Tinoremekedza vafundisi, tinokutendai, tinokuremekedzai. MaMPs, mamayors vari pano, vana vaMafume, thank you very much. Zveshuwa eh, pamakanzi munorohwa nemapounds ari pano hapangangoiti meya pasina mapounds, saka ndinokumbira kuti musati mabva pano vaMafume, zadzisai zvakataurwa, mapaundi awanikwe pano. Tine vakuru vekucivil society vari pano, ndavaona vakawanda, tinokuremekedzaiwo nezvakafanira. Machange champions, we honor you vese. Mamembers of parliament ari pano, vatungamiriri, handichakudomei nemazita, vana vachibaya all the way from Gweru, thank you for coming. Headman Kwenda, sabhuku waMagaisa, Musaigwa vanga vari sabhuku, ndaibona ndakazviona kuti ushe hune hurimbo chero husiri hwaho hwekumusoro, asi vanga vanawo ushe uhwo. Munozviziva ka kuti zvikomo zvinopanana mhete. Haungomuki wopa mazano kuvatungamiriri iwe usiri mutungamiriri. Saka tatichizvionawo tinokutendai VaMagaisa the vanatezvara Jongwe family naana sekuru the Makwinja family. Mhuri yose vana Sinyoro nevakuru veganda masango Masungo, gomo guru iko kunoku nemakomo makamboitwa sei? Tipewo mamwe, munongoda kuzadza makomo. Jemedza uko moita ganda masungo, ko isu vamwe hatina kana chatinacho. Makomo ana ganda musungo, masungo, ganda masungo raingonyorwa nguva nenguva nemukoma wangu indaisha kuti igomo rakadii ndazoriona kuti gomo iroro harina kuchipa igomo rakakura tinotenda nokuti tauya zoradzika gamba ndanzwa vamakoni muchiti ndakamirira bato aa Ndakamirira nyika. Makaona umwe wangu uyaya wandinopikisana naye asipo, ini ndiripo, tiripo tese. Ndava hakuna anorwisana vasiri vomunhu mumwe chete. Mai vane mazamo maviri, ukamwa pane rimwe wamwa pane rimwe. Ndosaka ndichiti tiri zvanza zvimwe chete zvinogezana. Zanu PF Triple C siyanai nai nokurovana pachedu. Tiri vanhu vamwe. Ndopo ndotopedzisa ipapo ndichitaura nyaya yamirira murume uyu. Magaisa achitaura newe achitaura neni. Mwana wamai, mwana wamai wangu, wangu is a philosophy wangu mararamiro ekuti iwe uri wangu ini ndiri wako iwe uri wangu ini uri wako munangagwa we uri wangu ndiri wako usandiramba nyika ndeyedu chero tikakonana nyika ndeyedu Ah, tinorovani vani kunyaya dzematongerwo enyika anonzwa mumwe achiti vanhu adanina nenyika kubritain kuno ungatakura zimbabwe kuenda nayo britain iyoyi iyi yandakatsikai kwangu wakureverana nhema hakuna unoenda nenyika ino achienda naye kumwe Iwe pawakaenda kushanya kuchena ndakamboti unoenda naye kuchina. Ndiri kutaura nyaya yekuti wangu zvinorevei? Wangu kureva kuti uri wangu. Chero uri kune rimwe bato uri wangu. Wangu philosophy ndo yatasirwa nemurume uyu kuti munhu uri wangu pachedu munyika yedu Munotukanirane isu tinoenda kusarudzo kunosarudza MP muparamendi muna MP weimwe bati imwe pati togotanga kutoti mumwe wazoita murungu mumwe akagona kutaura chirungu hazvirevi kuti waita murungu muri vana vomunhu mumwe wangu philosophy ndonyaya tawira kune kuzoviga nokuchengetedza gamba. VaMagaisa chandanyanyotenda kwavari havana kurasiswa nokufunda. Vazhinji vakaverenga mabhuku vanodhakisa zvinhu. Nyika yadhakiswa nevanhu vane mabhuku vachireva nhema. Uyu waijekesa uyu wanga ari mujekesi. Ndainzwisisa kuti chinonzi nyika kuivaka pamwe chete, iwe neni. Zimbabwe tinoivaka pamwe chete. Izvozvi ndinoziva kuti vamwe muri kuvhunduka kuti sarudzo zvodzouya tichazvambakatwa tikatwa sei. Aa, aa. Nyika iyi yakanaka kare, nyika yakagadzirwa kare. Takarwa hondo, hondo yanga iri kubvisa usveta simba, hondo yanga iri yokubvisa nhamo. Hongu, hatisati tapedza hondo nenhamo, asi ngatichipedzisa basa patiri kuenda tichiziva kuti haisi yokupokana kuona pamwe chete. Ndo zvaichemera murume uyu. Murume uyu ainyora BSR. Ndaziva kuti ranga richiverengwa muno mana dhodho. Kana vanhu vanenge vachimwa doro pafirimoni vaimwa doro neBSR. Yanga iri nyaya yekuti aipa chatingati kuchema kwenyika, nhamo yenyika. Nyika iri kuchema nei? Migwagwa yataurwa navakadenge. Ah, gore rino tichiri kutaura nyaya yekuti tine migwagwa isati yapera. Ndosaka muchiona vaMugabe vasati vabva vakanga vanzwisisa nyaya yekuti dambudziko randakatadza. Ah, Mugabe wanga ari muprofita. Kwana Mugabe MDC haife yakatonga, ndikati yes, Mugabe une point. Anga atoona kuti kune imwe ichauya iye yellow. Mugabe asati apedza basa akuda kunosiya nyika akati veduwe ndasiya dema chingovhota kamwe chete. Hamuna kunzwa zvaakataura? Zvino 2023 haa musanetseka, pane vanhu vaviri vachakwikwidzana, mukoma nemukomana. Hameno muchasarudza papi, asi pane mukoma nechi nemukomana. Umwe unenge akatakura gomo renhamo, umwe wakatakura gomo romufaro. Ndataura izvi because mukomana uyu akasiya anongedza kwatinofanira kuenda. Munoziva zvakataurwa naDr Magaisa? You know his legacy. Tinogona kuizadzikisa kana taita kuti muno munyika mugare zvakanaka. Taita kuti munyika muno munhu ave nebasa rine udzamu, tava nemari isingashishi, mari isingaori, mari inotenga, mari ine chirevo, mari yokuti vanhu vanoenda kunotenga vachiendesa vana kuchikoro. Zimbabwe tarova nhamo, vanhu vatambura. Vamwe vazhinji havasati vapedza kuroora nokuti haichapedzeki kuroora. Paunofanira kuti uroore unongowana, kwanzi kuwana naatsvangirai kungosvika wogara nemwana wamunhu, hauna chaunobhadhara. Ndava mari yacho apa Zano ndakanzwa Mutula achitaura zvimwezve, wauya nezvitsva, wauya nezvitsva. Munoziva kuti wakonyewa haasiye pachi padare, unoramba achingotenderera padare ipapo. VaMagaisa, famba zvakanaka my brother Saigwa. Tauyawo pano kuti tingokuradzika gamba redu. Waona auya madhokta, maadvocate auya pano, vana mukoma Hope, basa ramasirwa mariona rokunyora harisi rokutamba naro. Vana advocate Matinenga masirwa basa iro. Ndanzwa ana tete Beatrice vari panapa. Masiirwa basa rokuti tipedzise nyaya yokuti munyika medu demagarwa zvakanaka. Munyika dema negutsaruzhinji taremekedza mirayiro, pasawanikwa vanosungwa. Vana Job Sikhala izvezvi vari mujere. Chavari mujere imhosva yei? Inyaya yokuti wakaonerei chokwadi. Aa, hatigoni kugara munyika inoti anenge ataura chokwadi sakunatsa ndiye sakubayiwa. Toda kugara munyika ine runyararo. Chaona pa 2023 apa mukomana apinda weZanu PF ndopauchatanga kuona kuti chinonzi nyika chii yotapira nyika yeZimbabwe. Haiko munoziva kuti kana zvinhu zvanaka hakuna waunowana weZanu kuti vanga vari veZanu ndivani. Ikeno ukatsvaga kuti vanga vari vaSmith haumuwani. Ukati aifamba naMuzorewa ndiyani haumuwani. Tichaona patete akufamba manje manje kuti zvinhu zvinenge zvatinakira. Ndinotenda gamba ini handichatauri mashoko akawanda. Tosiyira kuvhangeri. Ngativei nerudo, ngatidananei. Masabhuku haafani kubatwa sokuti ndivana mujibha vebato. Masabhuku ndeenyika, masabhuku haasi ebato. Ivo vana sabhuku munovanetsereko ngovarangarira pakuinda kumaelection hamuvape mari moda kuvashandisa sesokisi rangobvaruka roraswa. Aa aa sabhuku chengawo semananga hapana risina mhodzi. Kana vanoita zvemapato ngavaite iwo sababa kana kuti semutungamiriri saamai chengawo semananga hapana risina mhodzi. Hakuna anorohwa, hakuna anobata mumwe, asi kune vamwe vanotera zvavabata zvinovawisira ikoko. Garai nerunyararo, tibate sevanhu vamwe chete. Hakuna akambozvarwa achinzi azvarwa zanu yazvarwa nhasi kamwana kezanu aa. Kuchizvarwa kunozvarwa mwana weZimbabwe kwete party. Hakuzvarwi mwana weTriple C, kunozvarwa mwana weZimbabwe. Saka vana veZimbabwe ngatibatanei. Independence kureva kubatana, nyika yedu ichienderera mberi, zvinhu zvedu zvichiita zvakanaka. Tinokutendai nekutererawo kwamandiita VaMagaisa, tinokutendai nebasa ramakabata. May God bless mhuri yekwaMagaisa. Takapuwa mwana akatibatsira tikatenda tikaona nhoroondo yavakasiya kuburikidza nebumbiro remutemo. We have a constitution yenyika yakanyorwa nemuchinda uyu. Neniwo ndine zvimwe zvandisati ndaparura zvakanyorwa nemuchinda uyu. Muchaona kana taakutungamira nekuti satina doubt. Ndaika zvino ndakachibata ndiri kunyatsochinzwa kuti hai denga rabvuma. Hai kana iye mukoma wangu Mnangagwa anozviziva kuti chidembo tamba tamba musi wetakadiko. Hakuna. Hatiregi chichipodzonyoka kana kuti chichiswedza mumaoko medu. Nokuti nyika inoda kuti nyika ifambe zvakanaka. Eh, mukoma wangu, patinoti hai basa rabatwa, ozororoka ari pakwekwa, ndomupawo penjeni mudya ndigere. Handizve? Sekuru vangu Chivenga vari pano pahwedza, ndovapawo kamudya ndigere. Makabata kugwa kwakanaka kageneral, nyika yeuya kai. Wonai mukomana abate basa. Sekuru havabate gejoka, mukomana aripoka, anorima mukomana. Famba zvakanaka Magaisa, wakabata basa. The country is in safe hands. The victory that you wanted and you have seen is certain. God bless you. Thank you. Unogona kuombera kudarika ipapo. Tinokutendai Change Champion in Chief, itirwai zvakanaka ndizvo nai. He is a very humble man. Pane wanozvionawo here? Hatifunge kana muchazowana umwe munhu akazvidukupisa saivo. Handiti ndataura word rakadzika nai? He is so humble. Kana nesu ndofunga munongoona vanonga vachingotaura nesu tinokurukura nawo tiri hedu wepamusoro-soro asi kasi vanongotibata sevanhu ndizvo nai handiti nai wakasununguka wanotaura nana mbuya wanotaura nemunhu wese kana security yavo hamumboioni ba yakazara zara yaka hatidi vanhu ba hatidi aa ko nanti ndeyevanhu Eh, saka tinoda kukutendai President nemashoko akanaka tivauchirire maoko zvekare kekupedzisira. Thank you so much.